Zviri sei guys for the people. Hari munoona zvandaireva kuti rori rimwe rinonyura izvo ndo zvandaireva. So on this day takati naSekuru Benzo 100 munotaridza kuti hakuna dzimwe zhira here dzingapindika nadzo nematipa kana achikwanisa kuya kunoko. I remember pataunza makwari ndobva taenda uko ndobva taona pane chicho chinhu chamunoona zita chandizo chinonzi chii sitaji rangoti zvigiredha saka chaitonzi chakafa kudhara chinhu chamukuona icho. Then kumberi pane chimwe chataiona chiriko tikatoti maybe chondo chirita sei chikubvisa mauyu because kanzuru ndofunga yakaisa Mazai pamuri kuona yese yaiparadzirwa ndezvekanzuru izvi tatowa kuno mamwe maraini then iukuko zvakaiswa futi nekanzuru izvi zvichada kugadzwa zvese saka ndo problem iripo iri kuita kuti kana kukanaya hakupindiki kunonyudza amozviona. So zvinhu ndobva zvafa vari pakati pekugadzira otherwise pamwe nhasi vakondinya zvakare right. Todzokawo zvakare uko kumakomba edu aya ndanakuradzira kuti mvura payakanaya tanga tahwinawo kuisa macolumns edu. Yo guys ndakafara. You don't understand the excitement I had on this day because takatahwina macolumns apo pandomamwe takatanga kudhara but akazobviswa madhaka and also pakaita challenge yekuti some of the columns ndofunga tatasati apedza ndakambokusanangurira ipaipa yekuti anga akuta kudhirikira so akabviswa akakupwa mvura namadhaka ese kwakutsvaga futi kutsvaga masenda kwakumaita reposition futi panzvimbo pawo. So amuri kuona mazhinji acho nanga atopera then timba yedu iyo ndo yataiti kana anenge apera yatoisa kune mamwe makomba kusvika tapedza zvakaitika I think 4 times nenyaya yekuti timba yedu yaita tinayo yanga isingakwanisi kuti tite makomba ese ka1 but what you seeing there guys, this was the most exciting day of my life. Ndakafara. You don't understand because I was feeling the pain yeclient achiti nai mwari wezvinhu zvangu zvikasaita zvichaita sei because anomukuona apo kuti mamwe acho anga akutanga kutodhirikira amukuona kuramba achichereka kwaari kuinda uko nenyaya yemvura. So I was praying each and every day kuti Jehovha musiku wedenga dai mangoti wawo zvokwadi client yatambudzika munhu agwadziwawo zvokwadi ogoita sei nemari inenge yabuda yose but apa ndotenda mwari ndo I thank God vanhu vamwari takazowina Nina yakuradza makomba edu now guys isi makomba edu macolumns ari pastenda akawanda. I was just comparing mamwe vanoisa mashoma but edu akawanda. I think ndo zvinoita futi kuti mudhuri wedu unge wakanyatsa kunzi wakagara chaipo sezvamukuona mune rimwe gomba iro kuti makomba yanga akudhirikira. Saka that was the fear nanga nayo kuti hino mwari zvinhu zvikadhirikira zvose isati tapedza zvichafamba sei hamozviona. So mvura payakazovara mwari ndikati thank God ndikatidzokere zvakare guys because papambeta almost a week kuchinaya but takanzwa kuti pane 3-4 days kusinganayi ndo tadzokera zvakare hamunozviona munoitirawo video zvokwadi zvakaoma hazvo zvakaoma mwari wei. So apo pamuri kuona manje tatakutanga kuita backfilling tichishandisa magravhu edu matsvuku amukuona ari kubudikira uko. Saka ndo zvaiitika ipapa pamuri kuonapo I think ndiyo last week iyo kana singaresvi but as of now mauyu edu takamapedza guys. Ndakafara ndikati thank God finally the Lord has done it. Mumvura imomo muchinzi vamwe vanhu vari kundidimotivheta kunzi iye makanonoka zvichatobudi zvakadhakwa ndakati inhema ndichamira semuzamba kwena I will stand still ndichamira zvokwadi kuti panapa tipapedze kupavhara ende ndoda kutenda mwari vanhu vaJehovha. Makolamu edu takamadira mabhesi edu tikamadira munguva iyo yandainzi nevanhu zvavhara namotozozvona next year ndakati I will never give up. I will never give up on behalf of my client because I understood the pain yanga achihwa ndikati hino tikasiya apa zvichafamba sei achidembedzeka achingoti nai mwari dai ndangosvika hangu paslab because the moment yaunosvika paslab you can take a break kana kuti zvinenge zvavanane because wakungosimudza mudhuri brickwork haichagwadzi muzasi umu ndo munogwadza guys. I didn't even know kuti zvoni ivhu richapinda apa pane magravhu iri rakawanda sei. Hamukona magravhu atakashandisa and also ari magravhu okudero that black soil ramaiona riya Mazai painzi navanhu muchabvisa sometimes patience pays hamunozviona because vanhu vobva vanenge vasingazivi kuti that black soil hatisi kurishandisa pakuita backfilling. Zvinhu zvedu zvanga zvitori muorder mazi black yekera magravhu edu anga atori pashe so vanhu vanenge vasinganyatsozviziva kuti pamwe zvichafamba sei. I was seeing my comments but at the end of the day as I'm talking to you right now
black so riri kutobviswa munosara machena tashandisa magravhu maro edu amuri kuonayo kuita back filling. Zvinofadza Jehovha musikwedenga. Hakuna munhu unohwisisa kuti ndakafara sei. Izvi mevhu notari makwikwineni kuti ari kuJapan. Animozviona. Ari kunzwa kufara vatete vachitaura mevhi. Muchamuona ni manje so waro vakamevhisi. Saka ni guys amukuonapo ndinda yekuradzai kuti honai zvataita. Unoda kutaura kuti kudini ndi mevhi tiri kuti basa vatete vari kuti basa yo ndita basa rekuti arusha. Unoita rusha rwei? Oita rusha rwei nandi mevhi. Vanhu vaJehovha tiri kuita zvabasa chimwana changu chiri kuita rusha pani. Chii chaunotaura chaunoziva pamusoro pemakomba econstruction chii? Vatete vanohwereketa vachiudza vanhu kuti takaita back filling pane unopopota uri kuseri koko. So itawo here vanhu veZimbabwe. Jehovah. Saka nhamo serugare. Anyway, back to our story. Ndini ndaitaridza pese pamuri kuonapo. Saka mamwe makomba sezvandaitawa zvezve kuti ninyaya yemvura anga kutanga kuti sei yemutore mwado makomba edu anga akuita sei anga kutanga kuwedzerera kutakwa kudhirika achingoinda achingwena ndopapane Mwari wedai wangotiwira ngoni. Mwari vakatiwira ngoni zvinhu zvedu zvinopera zvakanaka. Saka mazhinji achanga kutobva shepi hamunozviona. But at the end of the day this stage yatatasvika, it was a big milestone kwandiri, and also I'm sure neclient yakahwa kufara kuti finally the Lord has done it for me. So my stages atakasarwa nawo right now kureva kuti iri black soil tiri kuribvisa rese nhasi nemangwana riri kubuda rose ramuri kuona mazipa ari kubuda. Then after that engineer taakuchimudedza. Engineer ouya achiona backfilling yedu yese iyoyo uyezve nekutiudza kuti taakutrenja sei kuchaenda mabeams edu. Ndo zvinhu next stage yataakupinda. Vanhu votrenja. Kana vapedza kutrenja vanhu vochitengoita sei kudira mabeams. Guys vestill vanouya futi vachiruka vachipinza mumabeams vachiruka vachipinza mumabeams. Kana vapedza kudero varuka vachipinza mabeams vodini todira. Kana tapedza kudira povakwa mamwe malines aitagwa naengineer kuti chavaka. After that guys client yedu inenge yahwina kubuda mubox ende ndinofara pachazouya backfilling yeringirikini yamukuona ndo yachapinda busy futi nayo because quotation yandakaona from the engineer is not kids game guys. Panoomira kwazvo ticharidira iroro kutoita mazuva kuzadza mukati chaizvo nebackfilling. After that tochidira slab. Before tadira slab potwa decking yazvo. After taita decking todira slab. I think client yedu yomboti yofema kuti ndazorora. Mwari vakanaka neniwo naMwari ndiri kumupa prayer every day kuti ingadei mvura yangohwa ngoni zvokwadi. So apa hakuna ndakutsanangura the same thing ndandingokuudzai ndo zvimwe chete ndikutaura. Apa murikuona ndiri kufamba neshoka kapo ino yekuti pandakapinda nepashortcut yandakaradzwa naSekuru Benzo ndokunyura ndakadonha zvokwadi gumbo rangu rese kati kubu. Saka nine 2 days ago tachipashandisa kwakaoma kureva kuti kunokasira kudavira mvura kokasira futi kuoma ndo zvakwandakaona hamozviona. So apa ndaiva nevisa ndakadonha asi vise rangu harina kutsemuka vanhu vaJehovha. Zvakaoma Jehovha muziki wedenga. Saka ndizvozvo zvamuri kuonapo guys for the people. We are almost there. Nezita raJesu. Apo ini pandakadonha madhiredi akabva adonha ndobva ndatora tambo yandanga nayo ndokusunga madhiredi nokunuka madhiredi anga kuya kumberi ndikati kuda handina kuona zhira ndosaka ndadonha madhiredi aenda mberi here ndokusunga kuti shwe nechitambo. Jehovah we hamuhwisisi. No one will understand me kana ndane fortune yangu ndakufamba nayo vanhu votanga kuti hanzi munhu wakatsvaka mishonga. Ini muchiona ndichidonha ndichiyeka mama neshoka iyo zvinichigadzira gwaro hwenzva hwangu wese ndiri kugadzira vanhu votanga kuti he mozvionawo kazva mwana waMwari. Ndiri kupururudzira client uyu ndichihwa kufara kuti Mwari vakanaka
Tinotonamata kudai mvura yakamboramba yakadero, simbi dzedu dzestiu dzigare dzasvika kunzvimbo, semendi yedu yekuzodira igare yasvika panzvimbo. That's the biggest prayer tinayo. Ingadei futi zvazvichibvira tagona kuisa makwari, tagona kuwedzera futi riversend. Kana tatinoteita tanakazva hamuchioni. But anyway, ndo zviripo guys for the people. Rangu ndingohwa kuti ndaimboti kudii zvandaite ivapa, asi it's the same thing ndinachingotaura. The way I'm feeling, but pachiripo because raw iri ndo vari kuenda nayo, asi mangwana mutangana atapodlambise ndotanga zvekufungwa kuti ndofamba sei ndokeza makumbo angu amunoona ndo zvinoita kuma projects mokubati ndakakuudzai vanhu kuti kana ndakufamba nefortune yangu taridzai kufesi kwangu, kana ndakufamba nefortune yangu ndakuslaya ndakugara muupstairs ndinoda kuramba in the name of Jesus. Vanhu takakuti hey ukabata mushonga kadi ini chidono ndichinyura ini musinyigirikini savasi chindisvedebudza chipinda isavasi kei chipinda wapedza kudero atova mang'anda tocreata nedhaka iri hamozviona ndikupinda ndapinda masiripazi yese akanyurira mukati natotsvaga waya yeke iyo ndikuratidza masiripazi ukwandoiva vanhu vandakudhane mari dzangu vanhu votanga kuimvura yangu iwe ndaiti suri zvakaoma ndombofamba ndomboona chafamba sei ndinatona aiwa kumuita ndoratanga zvidzosera rega raranamira zvavhomoka alright saka asindazoриdzosera ndosaka maoko angu asviba ndapfeka masiripasi guys because ndasora mutauni tichiperekedza Sekuru Benzo. Sekuru Benzo vakatenga mushini wavo wemazai, mwari wakanaka. Vatenga mushini wavo wamazai, Sekuru Benzo vatenga mushini wavo wamazai. Vaita dambudzo rekuti vavasingachazivi kuti shopu yavakatenga mushini wamazai ndeipi. Saka tatana wacho tikati handei tovaperekedza titsvake kuti zvokwadi munhu uda kuenda kumba kumbota ofu ye2-3 days handichachiona mhuri nekuzodanisa mbeu kumusha, asi havachazivi kuti mushini wamazai vakautenga kupi. Ndokuisira klipe vedu vetatambura tazondobuda kwekera apa tarichitenderera panhu pachoni vasiri kunyatsoziva ndepapa pachikozva kuti it's a tall building yatakapinda nayo nemusasi vatazoiwana kuthengi kuti avafara zingamboiti ndovatazovasiya rimo vakazodasiwa tikati akazondanyara ndakukuitirai taxi muindi hamuzvoni. So izvi Sekuru Beni vamboenda kunoona mhuri yavo nekumakorokoto Sekuru Beni zvokwadi vatenga zvemamwe masola akuda nebhatiri hatizivi nemushini wamazai unoita Mazai 400 Sekuru Beni makorokoto. Congratulations guys, bye bye.